ngatitire nharo ngoti isusu hatisi wekusaidi kwenyu. Mwana wamakauraya ngewedu. Saka mukatimanikidza kuti musataure mutaure imimi mapedza kuturera mwana wedu ka. Mirai nditaure chaizvo zviripo. Imimi muchaenda kwati tichauya ikoko nashe. Asi nyaya yedu inoperera pano hatina chatiri kutenda kwamusi. Asi vanhu vekusamaringa ndiwo ari kutifonera kutirwadzisa mwoyo wedu. Anhu vekusamaringa iwo hatina kumbodzika ba kuanongedza ba. Hino mukanga makuti dzoka iwe mambo wacho baba mambo wacho akanga akuti tidzoka asikatigadzisa. Wana atitongeri zvakanaka ba aho. Isisu atitongi nyaya. Nyaya dzakadai dzotongwa namapa. Hadizere. Isiripo pakupaita samukona tafona. Achitiudza zvada kuti zviitwe. Isi tikazokubata kuti zvisizo panapa titenge tatoshaisha. Hadizere. Isi tiri kuti isisu dzokai. Asi zvokuti bhegi tini chakaipa kana kuti rine zvarotinetsa mufamily medu hapana. Asi zvinhu zvakangoma kuti ugare nemaparticulars emunhu. Asi ro mushamedu fuchi munhu yakatoshaya. Muropaona. Teachcat MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Rajibondora jeje. Akafira kugoma. Achingi wazvisunga. Wazvisunga sei? Ungatanyarara. Saka wari mubhukura ranyakurimo ndosabhuku wacho. Saka kunokuwaningo wakataurirwa ere? Ndataurirwawo. Unokovotaurirwa kuti ndozvaita munhu afeoko. Right. But wadaitwa mapurisa akazotora uzi kwakuchienda naye kwakuenda kotora munhu kwakuenda naye zvavanoita zvesvo. Wazodzoka ndikati isusu hatina icho tinogona kuita ba kana paita foul play kana kuti zvaitika zvinhu tichazviongorora zvinoda kuzoonekwa kuti chinyi because mufiro wakadai inini haunondifadza ba. Saka manje sometime in October, is it October? Sometime in October, sabhuku akabva auya naTimburu. Muruzi wakomana kwa Timburu. Timburu ndo aripo baba. Ndo. Saka wakabva auya kumba pangu. Wataura kuti no. Tine bhegi rakaonekwa naGodhi mukoma wawo awo anorwara pfungwa. Vikanzi rakaoneka naGodhi riri akutera mvura ndizvo ka kwazanga akutera mvura kwabva una bhegi riri kudonga ikoko. Bhegi racho harina kana drop kana china kana chinyi harina pakupangidza kuti ranga riri mumba handimazvona. Saka wataura manje kuti ndozvakaitika manje indakabva ndati iya. Saka bhegi rakabva radidini. Uyu Godhi akabva abiyana kunonzi pachipona kwaanogara. Mazvona. Bhegi riya rinonzi rakazotaura riri kuna Godhi. Ndozvandakaviripoti iyo ndakapiwa inini. Vandati manje kana zvadaro manje something zvakaitika. Manje ini munyika mangu hazvidaro. Toda kutsvaga munhu wacho kusvika tamuona vadzi akaita izvozvo. Then wabva kuti wakataura naSamachika. Samachika achitaura kuti tichauya musi wa4 ndizvo ka 4 December 4 January 4 January ya kazwa tichamuna 4 January. Saka kubva kuna 4 January nawe yanga yakangonyarara. Indabva ndafunga ndiri kumba kuti no zvazoita sei kuti nawe ibva yanyarara yakaipisisa zvakadaro. Kwabva ndafona kuna Sabhuku izvo nyaya yanyarara chinhu chaitika. Wari kuti chii kwaMachika wacho. Sabhuku ndobva kuti tiri kutaura nehama yacho. Kutaura tiri kutaura nehama yacho asi iri kuti ndichauya. Saka todini manje uchifambisa nyaya Sabhuku because zvirambi zvichiitika munharaunda zvakadai. Chifambisa nawo yacho. Saka nawo yakabva yatanga kufambiswa. Handimazvona. Tiri kumirira sani
samachika because munhu wafira munyika mangu but handi munhu wangu bainini handi wemeduba handi mazvona saka ndinoda hama yake manje kuti tichitange kutsvaga kuti kana iri munhu akazviita handi mazvona tinoda tinoona kumachika tochifambisana manje saka uyo kuti azoita zvinhu ndakafona inini musi avo vakazoya kumba musi wemande ndipo makazoya wakazoya friday ndokubva wachiuya kumba manje tochiti zvino ndikati right regai hapana here hama yacho yemunhu uyu iyo munoziva ndokafona inini nditaure naye maybe tingataurira zvinhu zvinofambisa nyaya iyi ndobva ndapiwa foni dzeavo ndobva ndafona ndimba mangu mani ndobva ndachitaura kuti imimi tatori kudare rekutaura nyaya iyoyi imimi zvinodini zvemavasamachika nekuti tine nhau yebhegi kuno saka imi mukaramba makanyarara manje hatichazivi zvinoita nekuti imimi muri kurwadziwa indiri kurwadziwawo nezviri kuitika munyika mangu hazvidaro pamanje saka tese tinoda kuti tifambise nyaya iyi titsvake munhu naradada iri kuita zviro izvi ndiyo tiri kuda nekuti marufu ekuzvisungiriraka anofanira kunga a2 kana 3 ikokoko handi mazvona saka ndakabva ndaita very much consent kuti no kana ari munhu uri kuzviita hakana ngatitsvake munhu wacho abude saka avo vakabva kuti ndiri kuharare ndikuenda kuharare kana ndiri kuharare ndichazodzoka musi next week asi Tuesday kana chitatu ndinosvika ikokoko ndikati orai ndava ndatsveta zuva rakuda kutodoka vanhu vakupera kuenda wabva wafona mazvona ndikanzi no ini ndirifona nekuti wane chikonzero chawakapa ndobva ndati orit saka mati kudini ndikanzi next week ndikati mukati next week hazviiti bagoti avo varume ava vakumbira kumabasa varida kuti tifambire nhau yacho tese imi mukurwadziwa kwamuri kuita ndozvandirodino ndine dunhu rakaitika zvinhu izvi saka zvinoramba zvichindoipa na nekuti hasisiri egaba uyu avobva utaura kuti orit saka ndikati unouya iwe vatawirirana deti riri nhasi handi mazvona saka avabva wafumira kuuya kuti agara pamba avabva wafona ndati nini pane nguva bafonera samachika tizwa kuti chinhu chikuda kuitika ubva wafona saka vazowirirana samachika kuti uyai kumba uku vatati orit inini zvaunoita ka ngatichienda mune fuyo here zvikanzi tinayo ndikati orit ngatichienda ndiri pano ndini mawirira nawo kwete vatati orit ngatiende handi mazvona tapajombe vondifonera mapi ndikati tapfuura pajombe ndovandifonera tapfuura pajombe tava tafambafamvura mapi saka ina anouziva kuti mapi wari kubvunza mani wari kutotirongera vanhu mani nekuti ndanganosoda kuenda kuosiya bhegi kumba kwauba hatiri sizvi tinosiyera seiko irori tiri kutsvagira kuti chinhu chakaitika pabhegi iyi ndanganoda kuti tikasvika kweawa takasoda kusvika kweawa tangada kusvika kwasabhuku tatobvunza sabhuku wacho bva tataurirwa kwazi village 3 ndizvo tikati orit ngatiendei kwasabhuku ngatiende kwasabhuku guys inini handiendi kwamutetwa nekuti inini ndiri headman fana kamutetwa saka handiiti nyaya yekwangu ndoenda komangara kuna mutetwa ndoda kumangara chii nyaya ndiri kutoita inini nevanhu vekwamachika saka ndoda kuona sabhuku wacho kwakaigwa munhu ndokune vabereki wacho totaura naye handimuzviona chotoda kutaura naye manje ngechekuti ngatishandire pamwe samwana titsvake munhu akaita zviro izvi ndizvo tatuda isusu kana tatsvaka munhu akaita zviro izvi tamuona manje zvanakirawo iwewe zvanakirawo futi chinyi inini ndabva ndaona kuti uyu ndiyo rukanganisa munyika asi taida kuti tikasvika ipo papo patinotaura tawirirana nevanhu vekwamachika tobva tasimuka ambai kwamambo because this is a serious case manje handiitipa pasina mambo handimazvona ambai kwamambo inini munoziva handionani namambo ndanga ndauya neawa kuti ndiwo unozosimuka neawa manje woenda koutaurira chinyi mambo vazouririni kuona isisu zvazoiteka manje taikokoko manje tamira
sabhuku abva afonekwa abva ati ndaenda kupevatitohlewa nemi kuti saumana waisepana taunaa vatiri kubvunza zanatoora kati akurati achafa ndiyena mazuva namazika saka kuwanhu mirai mukagara upariwa mosaka mungazi isu totodira mhamba tichiti parai saka ndizvo munoitwa futi saka asi anaoparaba kana dai kwizi ndaingouya neava maitondizeza panapa inini ndamubvunza mudaro ishe ndamubvunza saumani kuti iwewe bhozi ishe saumani anoti haasangani nesu asi nhasi wasvika pano akona kuti anoti ba ndizvo mutauro tisangana imi munoti hatisangani asi nhasi mauya bhozi muchatikwadzisa munguva ichi takutya ndizvo mutauro imimi ndizvo anatauro anoti kwazi hatisangani nemi mirai mazona asi nhasi wauya hatisangani nani akafukidzwa mazvona ini ndakafukidzwa woisi anaofukidzwa aenda basa tinoda muchirundizeza pana okay mazvona saka dzeni zvadaro manje isusu tiri paprocess yekuti toda kuti tione uyu tangoona vanhu wabuda apa hatinombobvunza statement pakuti mauyako masoko hatinapo tangokutanga kuona iyo yangu vanhu vakutochaiwa izve vanhu wabvunzera inga tiri kutoda kubatsira kuti handi kubatsira ba ini ndichibatsirika au wachibatsirika saka tazoshaisha papi paita hovhi yakatoipisisa motikari yatopera wapwanya upwanyai yapwanya kobva tatoti horai saka tochizvidini hambai taperekedzwa kusvikira takuda kusvika panonzi pabobi pabhohera kuperekedzwa negenga muri kumona tasaizvaiti zvakaita handimuzviona inini panabva ndatobetwa kotoona kuti iyo saka unhu kudai wabvunza wangadai wasikafanira kutora ngoti izvo tikuita titodobatsirana nawo ishita ndine mawe saumani aishe kwamasvika kwamanerwa ndimtetwa ndimutetwa saiswa mutetwa mamamudze tasikamboeni komutetwa pangoti akati muprocess yekuyakodi kuti titsvage munhu inini newavo ndisitatoda kutsvaga muri mamutetwa kamidza kuti hatiimimi ishe mamataurira here umwe wenyu kuti tira kupinda munzvimbo mako tine nyaya yakati yakati hatinombozvitaura pangoti tanga sida kumboita nyaya tangada kuenda pasabhuku sabhuku watozouya wabva ataura kuti protocol here ndizvo zvinoshandiswa ndizvo here zvinoitwa zvekuti uri kupinda munzvimbo unoenda kuna sabhuku ishe wacho asina kumutsa kana ari ishe ari kupinda mune mweshe ishe adaura ishe ari umwe kuti ishe ndakuya kuti nenyaya yakadai so kana ari sabhuku ane umwe sabhuku ane una sabhuku wake kuti sabhuku zvafana mambo chena une kuda makondi kana atoti makondi ndiri muno kana muri ishe unoendawo kuno mweshe wenyu mutauri ndichipedza hangu saka zvadaro manje tazvinoti pari panapa pachatibata pamange dzoka inini handigoni kufamba netsoka pa because ndini mild stroke asi ndafamba kubva kudombo kuya kosvika patiri kutaura pabhohera ndakutogara ukadzawa ndaunawo kuti garai pasi ndobva ndati ngatifambe saka naizvozvo manje hatisi kuzivawo ba kuti chaicho chazoti chaisa chini isusu tanga tiri kufamba nenhau yakanaka kudai ati wakuchaya wari panapa ungamboita munhu umwe here aiwa hapana here ari pano inini handinyepi kuti wari panapa inini uyo ndiri kuona waita izvo zvamwa inhana kumona wari pano unoda kuwazwa ndoda kuwazwa ndionani uzwa ruziya zvozviitira ndianikoanotitaura kuti wai papaita ane tsvimbo yaanembedzi mufunga yakadai yaindodhokonya ini kana izvi kuda kuti dai apari kurwadza apa andirova time yacho ari kundisecha kuti mwanokora mavhu maisamubhei ndika ndinokora mavhu pai ndinoadai kazi mwanyepera kwomutoro murubva kuti mwanokora mavhu iri bhegi kwakudambura izvi zvese zvakadwa pasi izvi ndichibva ndasarendeswa kudai hapana pasina kubata nepanhengo pangu akusecha mwaika mavhu ndinoadai rakuturwei kana ndiri kuwanyepera ngapupuri zvazvitonika ngewani ndiyo ndagona kunongedza kuti mbuya avo wazhinji wacho kana ukamira apo kana kuona muvhidhiyo ngai kutoka unogona kuvanongedza kuti uyo waitirowa tida kunzwa kwavari mbuya ivavo kuti chazoita kuti mimi urove munhu kuti chii yava itaurei ndini mai emufu ndabvunza vana mai avo kuti titaurire chemwawirira kuno mwauye kuzodini kuno chititaurirei tizo vakundonyarara taurei kana kuti mwawirire taperekedza mwaperekedze muchato here mwaperekedze chii tokabvunzana mai haana zvaapindura asi anga ari mumotika
wana mai avo titaurire zvimwawirire haatauri awu nekuti tida kuziva kuti inini kuti muzosvike gozi muzosvike pakumira murodhi muzosvike pakuita sei uchinzi manga muine zvinhu zvamaizviitira ndechipi chacho unoti wakomana wazviso kuuya naro baba vanga vari kuuya nebhegi vataurira kuti tiri kuunze bhegi kudombo ngechisimba usiye pamusoro changamira pamusoro regai nditsanangure payakatangira indoda kutsanangura nyaya iyi inini kuiziva kwangu yakatanga musi wa 16 November ndiri mumunda ndichisima magwere. Ndakafonerwa inini ndisamachika. Ndobva ati mainyahoda muriko here ndikati ndafonerwa ndisabhuku nyakurimwa. Sabhuku nyakurimwa wati kune benzi rakanhonga bhegi. Saka watiwo imimi hazviitere kwa machika dai madzika mutore bhegi renyu ngotaona mune mafoni. Nei. Nyaya indofunga kuti kunoku iriko. Ini ndakabva ndafona kuno. Ndakubvunza kuti bhegi kana richinzi raonekwa mufi wakasonza akazvisungirira. Nhasi sabhuku nyakurimwa akufona achiti kune bhegi. Zofambiswa sei? Ndakanga ndichifonera mukoma Everson. Wabva wati mufi wakazvisungirira. Bhegi rakunzi rako nhasi. Imimi siyai ane bhegi ainaro. Ngekuti razobuda sei. Tikati zviri kutinetsa ngezvekuti bhegi iri warubva watsanangura kuti harina kunaiwa takabvunza. Samachika manzi kune bhegi saka rakatonaiwa zvisine mafoni acho. Zvikazi mafoni zvazi zvese hazvina kunaiwa. Hazvina kunaiwa zvanga zviinani. Ndobva tatosiyana nazvo. Takatanga tisiye zvakadaro. Ane bhegi aruziya mabviri arakaita nekwaakabva naro. Ngoti kana risina kunaiwa pa 2 years munofunga kuti rariri pai. Waruziya maitiro wakaita nebhegi. Ndobva tanyarara. Ndobva wafona futi uyai mutore bhegi. Ishe sahuma nawo wakutopinda ndofunga ya phase yechi4 nawo achindofona. Isusu tichiregera udini kuenda. Waiti wakafona indotofona kunoku kuti kuna vanhu vakufona kuti uyai mutore bhegi. Awoti asiyai zvakadaro. Richafamba negwara raro kusvika radini. Rasvika kusvikira samachika azondifonera ari kuHarare. Ndina ndiri kumba. Mainyahoda ndafonerwa. Hanzi tiruda kuuya nebhegi wanga uri musafe ride. Ndikati saka madii zvikazini ndapindura kuti nandiko. Ndiri kuHarare. Saka wanditi ita zvekuti uye shamwari. Kana tionane Sunday ngekuti tino vanhu vada kuenda mabasa. Utore bhegi rako. Ndikatoona kuti utore bhegi rako, bhegi racho rakambonaka here dai ari munhu wauri kuti uya utore munhu wako. Zvino bhegi kana riri benzi rakanhonga radii kungodzorera parakanhonga pacho. Nokuti harina muridzi waro. Iwo waziva sei kuti nderedu. Isatisi kunetseka nebhegi. Iwo ndo warunetseka nebhegi. Saka ngawangodzosere kwawakaridini. Kwawakanhonga kobva tanyarara. Ndazoshamisika nhasi zvonzi vanhu vaya waamunzira kuuya nebhegi. Ndoba ndafamba kubva kumba kuya uzoona. Saka pandatosvika ini ndatosvikawo patozarawo vanhu vese vazhinji vachida kuonawo bhegi kana richidini. Richisvika. Ini ndaningori nekuti bhegi harifaniri kusvika mumushaba. Kuzouya kwebhegi mumusha rinouya nenzira yaro. Takuona kuti akauraya ndeusho. Auya ati hunde ndini ndakauraya. Zvino kana makuuya imi muchiti maunza bhegi. Akauraya hapana, akanhonga hapana. Zvino ndozitandaya nebhegi chete, akauraya wacho hapo. Akarinhonga asitamusiya kumba. Wasiya sei wachiziva kuti wari kuperekedza bhegi kuriendesa kuaridzi waro. Saka hawaisiya munhu wese abva aita hasha. Vanhu vanouya nebhegi shuwa. Risina muridzi waro akanhonga wacho aripi pamwe todai tabvunza. Akarizwa richitaura. Pamwe todai tamunzwa aisanangura kuti bhegi rakati chakati nechakati nechakati. Isusu moriso apo rotitaurirawo ndokuti bhegi risare. Kana risina kutitaurira, zvarakataurira wakataurirwa. Ngaridzoke bhegi kuna akarinonga kana zvichibvira iye ngaende kotsveta paakarinonga. Tozotangira nyaya mwana wedu papi. Ipapo mumusha medu bhegi haripindi ngekuti mwana uyu urutotirwadza mafira akaita. Kuti mafira ndimi mafonera samachika kuti muri kuya nebhegi makafona Friday. Bhegi munaro here tinaro. Asi tiri kuuya kwekutione uriye kwamachika. Takubvunza kuti munaro here pamati tinaro. Tinaro. Saka munaro. Tinaro. Ngoti hataizotaura unokutakura kwekotaurira mambo pasina evidence. Bhegi kuda kuzama kungwara ngoti imimi munoziya matibvunzawo here kuti maurire
isusu ndakubvunzai mukaramba mukati uri ani pane munhu anofanira kutanga atizisa iwewe neni Yes, inini ndindasvika ndikabvunza ishe hatisabhuku nyakuri mwana ubvunza here ndikapindurwa kuti aiwa muri kutibvunzirei pane munhu anofanira kutizisa imimi indabva ndati munhu anokuzisai imimi ndiani imi matombogona kufonera hanzvadzi yangu kuti taakuuya ikoko madii matanga matoziswa kunokuzisa ndikati madii kudarika nekwaheadman mukati kwaheadman hatina kusvika ngotanga tichada kutsvaka sabhuku taapano ndo mhinduro yandapindurwa ndabvunza inini handiiti zvekubhenda-bhenda dai anotondiziva ndobuda nedi ndavhura kubvunza kwabva mandipindura izvozvo nditori ishe wenyika makafira munhu wenyu mimi ndizvo ndoda kutsvaga kuti ndiani uri kuita zvinhu izvi manje ishe maresva matsvagire maidai masvika kwashe maidai masvika kwashe ndokwabaida kuona nekuti isusu tirindokuonai pamavhidhiyo Tati vanhu vakauraya mwana uyu ari kunzvimbo kwenyu kusamaringa. Kwakuti muri kuya kotsvaka maide kuye kutsvake kudombo here? Maide kutsvakira kudombo? Munotsvakira muri kwenyu? maitotsvaka kudzimba kwenyu mimi vakauraya muri umuziya uyu murume uyu asi uyu murume uyu akagarapo nembe maraini ndabva ndaenda futi paari vandamubvunza baba imimi mamunyatsa kuuya manyatsa ufungei wekutanga ndatanga kubvunza ati ndiri drive ndauya hangu koperekedza ndiri drive baba zeta ibva ati ndini timburwa ndabva ndati timburwa pana timburwa anga aripo musi wafa mateni ainzi akaona mateni ndimi here bva ati handini ngeweimwe imba ndikati ko timburwa muri kuti anhonga kanhonga bhegi zvikazi handini ndeweimwe imba handindozvamapindura ndobva ndati saka imimi ndimi bhinya ngekuti ndimi watiri kuziva kuti ndimi manga muripo musi wafa mateni ndimi munewe futi ndimi makanhonga bhegi ndimi maperekedzwa bvati handisiba ngeweimwe imba ndikato imwe imba yacho yese mawasiya bva mauya imimi ndimi maperekedzwa anga anhesa ndiye timburwa pamusoro iyi awandibvunza kuti pendati ini ndini timburwa pamba pane mwana akanhonga bhegi kazi aiwa mutori bhinyara ndimi mumabhinya acho ikati aiwa ani hatisi bhinya bai kazi maiwapo here pakanhongwa pakatorwa munhu acho akazvisungira ndikati ndandisiripo bai kazi aiwa ndimi bhinya racho ndikati ini handizirini bai dai nandiri ndinobudikira here pakadai dai kana ndimiwo pakadai ndingabudika ndichiti chii saka ndo nhau yanga yazonetsa kuti isvike pakuvhiringidzwa nawo wangu iwo pfungwa dzawangu rutiso takadzinginyidza mwana wavo but nhau yedu isusu iri nhau yebhegi kuti bhegi rakanhongwa nemwana wedu uri pakaranga svika hondevari yese wane 20 years ari kuwana but hazvisi kugamuchirika bani kune wamwe wese kuti aiwa mutorimo munyaya iyi saka nhau iyi tangoti waramba undibvunza kuti aiwa ndimi tikati hatizirimi isu tiri zviti bhegi tiziwane nemunhu waridzwe bhegi saka zvazotadza kupera zvakanaka ndio peta zvosvika chinhu pachiruku inonzi lost and found munhu akanonga chinhu apara mhosva here ndo pane mubvunzo wedu kuti wana kumajeka kuti okay tikanonga munhu anonga chiri murodhi kana paanonge anongerapo apara mhosva here nekuti munhu iye akanonga bhegi akadzokera kwamoti ndanonga chinhu chake waningi chizoda kuti chidzokere kumuridzi wacho pane here mhosva iripo kana iripo mhosva yemunopa munhu unenge anonga chinhu kuti kana anonga chinhu usasadzorere kune munhu wacho achichaziva kuti mutemo wakachinja here but kana lost and fight kunongoenda kana mapuroti takanonga bhegi rakati edzatendiso but takada kutedzera procedure kuti kana unana sabhuku nana chief tifa patakadaro zvinhu zvinofamba zvakanaka but hazvina kuita nenzira iyoyo ndopeta usvika pakuzi takurwa takuita izvo hatizoti kunonga bhegi kana unonga chinhu chemunhu kana maparticulars emunhu imhosva here toenda kopereka kuti aiwa tatinonga zvinhu zvenyicho isusu kana paine mhosva yemunotipa yekuti mwana wedu akatsakatika zvakafamba zvakadai izvozvo mukafamba imi mukabata sekwatimbwa tiripo manhamba chifu wedu uripo nasabhuku edu aripo mukabata isu hatina kana chakaipa tinototi zveshuwa mwana wedu ndori wabvuma kuti ndakaita zvakadai zvinhu zvogadziriswa
zvino kana kuri takanonga chini chiturungoti changosanganikwa nacho musango tuti chinhu chechetsvagwa paonekwa bhegi rirapa kwauzona maparticulars ari mukati aya ndiye munhu akaurawa uyawo akadai then tuti ase ngatiende kwamambo tizotwari kuti kudii mambo aufamba nesu kusvika tisvike pano but hwendi rwacho tasvika ndorwezitapurwa yekunzi yekurohwa yekunzi takanongera ichi bhegi asi zvokuti bhegi tine chakaipa kana kuti rine zvarotinetsa mufamily medu hapana asi zvinhu zvakangoma kuti ugare nemaparticulars emunhu asi riwo musha medu ufuchi munhu iye akatoshaya muropaona saka taingokumbira kwamadzika kuti watibatsirewo kuti tibagadzise nyaya mune zvakanaka ndafonera mama wati izvo imimoni yokwatimburwa naishisa umani I think procedure ifanira ishandiswa ndeyekuti mungadai madaidza vanhu vane munhu wakafa izvoka muzviita muvadaidza mumba kwenyu andi zviri muvataurira mirai ndizvo ndiyataurirwa apa mungadai mavadaidza sevanhu vakanonga chinhu mbozi makanonga andi zviri muvadaidza mumba kwenyu ishe aripo ishe otaurira mwoke mutetwa ndo nyaya yatasangana nayo shamari saka toita senyi nebhegi ratadini ratanonga modaidza muri movataurira tanonga bhegi so bhegi iri harina kana chipomerwa andi zviri bhegi ritangorinongawo musango mazona rather than kuti mutakure bhegi muine ari uko vanhu vanonga kufungira zvinhu visizvo mazona vanonga kufungira zvinhu visizvo mirai nditorire zvataura mambo zvamunofanira muchiita ndizoka zvamunofanira muchibva mabva panapa maenda kuita andi zviri mabva panapa endea moita izvozvo zvati kutaurai daidzai vanhu wamakanongera bhegi ishe mubatana namutetwa andi zviri modaidza vanhu motaurirana nenyaya yebhegi iroro kwenyu ikoko kwakwanongwa bhegi marinonga apa rizoka bhegi ratakarinonga apa takangorionawo rakadai mazona majika mobva mataurirana mabaurirana kana mazotadza mozoya kuno iye risimbwe rizoka zvandi kukutaurai bambo ndo zvataurwa namambo ndinofunga ini ndini sabhuku wenharaunda yacho zvechokwadi mashoko amotaura ndiwo chaichaiwo anofanira kunge akatwa stage yacho ende taitotora iwa yayo mataurira eti hanzvadziri apo iyo kuti taifona zvechokwadi ndaifona chekutangisa bhegi richinongwa ndakadaidzwa inini sabhuku kune chiitiko chiri kuno nhasitori handitori kuri hangu ndandikuchei kuhauna kune chiitiko chaitika kuti alright asi nhasi handichasviki bani ndiri kusvika mangwana zveshuwa ndasvika paumba ndakafumbawo mukana 6 o'clock ndikasvika kwatimbwa kwaive nebhegi wakati takanonga bhegi rakanongwa nagodi bhegi iri ndikati mambovhura muchiona zvirimo zvacho here zvikazi tochitovhura imimi muripi muripo zveshuwa zvinhu zvakavhurwa mira ndichingopedza ndiriupedza mukana ini ndabvunza bhegi iri chimunyararaika mbuya ini ndabvunza bhegi iri nyayataurika zvakanaka isisu hatitongi nyaya dzakadai dzinotongwa namambo adi zvere isiripo pakukupaidza samukona ndafona achitiudza zvada kuti zviitwe isi tikazokubata kuita zvinhu visizvo panapa tinenge tatoshaisha andi zvere isi tiri kuti isisu dzokai ndo zvanitaurira apa dzokai mudaidze vanhu ava varidzi webhegi madzisha aripo ikokoko mutaurira nyaya yebhegi renyu kana mazozvitadza then muzouya kuno mirai mhai padoko pamudoko mhai hatina umbodzike kusamaringa bakoti ndimwe mwakaurai mwana weduba asi vanhu vekusamaringa ndiwo ari kutifonera kutirwadzisa mwoyo wedu anhu vekusamaringa iwo hatina umbodzike bako anongedzaba hino mukanga maakuti dzokai iwe mambo wacho baba mambo wacho akanga akuti tidzokai asikatigadziza wanhu haatitongeri zvakanaka ba awo wanhu haatitongeri zvakanaka ba anhu awo babawo ndiwe tinoziya asi nhasi yatengwa ngevamwe ndichipindewo ndanga takanyarara ndichiteerera zviswa manga muchitaura pamusoro izwai zvatiri kutaura panapa izwai kana paine munhu auya kumangara nyaya
kana paine munhu ada kumangara nyaya is something different handizvere zvekumangara nyaya zviri different mauya nenyaya yebheki ndio tikutaura nezvepano handizvere kana paine nyaya yada kumangarwa imwe zvimwe zvasiyana nezvatiri kuita panapa tikutaura nyaya yebheki bhegi razokonzera kuti paite noising pamusana pekuti raunzwa vanhu vasi kuda ndo tiri kugadzirisa isi kuti bhegi iroro ngazviitwe nenzira kwayo kwayo nzira yashandiswa handiyo izoka washandisa nzira isichinyi isiriyo wakada kuini gejai mune zvakanaka mutaurirana mune zvakanaka nokuti ngutanga vanhu vakuti unotanga mudza bhegi handizvere kumba kwenyu saka tikuti dzokai futi ikoko mutaure nyaya bhegi kana paine zvazoti mozouya kuno asi pari zvino mazona mazika iye anotobva achindiriisho imwe nzvimbo achinanga kusvika kuvhileji achidarika izvozvo saka izvozvo sitazvona zvisina kutiitira plus nyaya iripo panhu apa Changamire tiri kuenda asi tiri kudzoka pano nekuti Chirara uyu mukonzereso wedambudziko azokonzera kuuraya mwana wedu nyaya iri kuitikako tiri kuiziva chero tiri kuno ava nditezvara vacho ava ishawa ndosaka vari pano nhasi vari kuda kubatsira mukwasha wavo saka isusu hatina hama dzirikoba ikokoko tiri kuda kuti isusu ngavasarambe ende musatiitire nharo ngoti isusu hatisi wekusaidi kwenyu mwana wamakauraya ngewedu saka mukatimanikidza kuti musataure mutaure imimi mapedza kuturera mwana wedu ka mirai nditaure chaizvo zviripo imimi muchaenda kwati tichauya ikokoko nashe asi nyaya yedu inoperera pano hatina chatiri kutenda kwamuri pasiri padare zvatakuita panapa tautoita zvinhu zvedare wakomana kutoura kapanapa kapa wakutotora zvinhu ngada kutotonga nyaya panapa haziusitonga nyaya maine nyaya yenyu takukutaurirai zviripo kuti dzokai futi ikoko kozi mukamairi zvese zvamakutora vese zvikazvi makutodisclosa zvinhu zvedare ndikukumbirawo ndandichifunga kuti kubva pakatangwa dare rino iri handidzoki kumashure nepo tayari nhasi nepo tazosvika kuti tiuye inyaya yekunga tiri pamacommunications nemukuru uyo ina handimuzivi tatanga kutoonana nhasi asi tanga tiri pai pamacommunications zvamutaurwa zvekuti mhandi akafona nhasi afona ndiyatomudara fona cho ndini saka ndinoda kuti matsanangura aita Changamire mambo Mutasa ndiwo mafambiro taingoita tichimudaidza akati handiuyikoba ndichazoya ndikare kana riri kurwadzai sarina chinotirwadza isu asi tangoti mufi nekutaurwa azorore murugare kuuya kwedu isusu kuti tibatane nemhuri iyi kana dai kuri kubuda kuti nhingi ndiye unazvo nhingi ndiye wakati nhingi ndiye wakaenda kuchiprofiti tichatozwawo zvekuti Changamire ndi mukwambo inini mukwambo kana kaurayani wauraya just that saka ndo nyaya yaurira Changamire nesu mazvita yenyu baba ndifunga dare rapera takutonga sunozi panapa pasi padare mazona masika panapa pasiri padare panapa mapresident nyaya panapa ngepa clerk of court inonyora mazona masika kana fonera handizviri itai zvatakutaura jasati kana zvazoramba ndiri muzoya muzotaura handizviri kana zvazoramba zvamunenge maita izvozvo paitika noisi sei procedure yashandiswa handiyoba handizvere saka tiri kuti washandise procedure chaiyo ngaende kuna Isha Mutetwa mugadzirise zvinhu zvenyu zviite mushirawo kuti kunzvimbo kwacho kuri kutotityisa kuti tiendeyo futi ngezvakaitika takutya kwende kuna anhu saka mugadzirisa mubata mutero moita zvinhu zvinhu mugadzirisa watiumaziva ndiwanogadzirisa Dochipondora tete
Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Doji Pandora, Doji Pandora,